munoziva sei kuti iyi lightning iyi aiwa ndeye kuita kwaMwari kwemudenga, iyi lightning iyi ndeye vaya vari kuratidzana masimba, dzinooneka sei? Iyi kuona kuti inoitisa simba inorova munhu, nekuti munoona zvinoitika pane vamwe vanhu, mukaona pane vamwe vanhu vanogona kurohwa imba yose. Ivavo vanhu ivavo vanenge vatumirwa, vanenge vasina kutarisira munhu anorohwa nemheni yemudenga unenge wakaenda pabani pasina paunowanda. Zvino vazhinji vanoda kuti kana ukaita zvakanaka, ukaita dzimba dzako ukadii, vamwe vanotumidzira kuti udi munhu uyu asiye zvinhu zvake. Saka isusu mheni hatinyanye kuifarira. Asi kuti munhu azoziva kuti iyi ndeye kutumwa, iyi ndeye kuitika kwemudenga kwaMwari, zvinooneka sei? Zvinoonekwa, zvatinoti zvinoonekwa ka mheni yukona ichirova 3 times pamba pemunhu, ziva kuti munhu ari kutumidzira. Mheni yaMwari inongorova 1 time plus kurovana kwaMwari chaiko chaiko. Inotofanirwa kurova uri pasina muti. Manje idzi zvimwe zvacho zvinorova pane kupindira vanhu mumba yorasangana tuvana tuviri. Ndiye munhu iyoyo. Ndokuti munhu azive kuti iyi ndiye munhu. Haikona unoziva kuti mheni izvozvi tikarova nhasi date ndi 2 haikona 2 October. Inofanirwa kuzorova futi kana kuti gore rinouya 2 ipapo woziva kuti mheni yemunhu. Saka inenge ichizongodzoka gore after every year. Chirova ipapo. Saka izvi zvinhu zvinofanirwa kuti kana uinazvo unofanirwa kuona kuti uri kuzviitisa chii. Basa racho nderei? Basa iri rakabva kuChipinge nekuMarawi. Kuchipinge ndo basa ravo rekurovesa vanhu nemheni. Zvino isusu tinotarisira bedzi kugara nazvo, fanika ndiri n'anga. Inini ndiri n'anga. Kutanga un'anga hwangu kutanga 1972 kusvika lero. Saka zvinhu izvi tinongogara nazvo. 49652 and 49654 WhatsApp platform, it is 0712831172. This one says indine hama yangu yakarohwa nemheni akatsemuka mhino asi parodi ari parodi kuchinaya. Zvinoitika here zvakafera? Zvinoitika. Munhu manje anenge amutumidzira. yaMwari chaiyo inoita but kashoma kuti irove munhu mhino imusiye. Munhu anenge amutumidzira akaema kuti ndoda kuti uyu munhu atambudzike, anetseke. Nokuti mheni patinozwa kuti inenge yarova panotsva, nokuti inenge ine magetsi. Ko iyi ine magetsi here? Ine moto wakawanda, ndiwo moto wacho ka mafuta. Kuwanda kwawo, kubuda kwawo kureva kuti ndo kuwanda kwemagetsi acho. Ine moto wakawanda. Izvozvi munoona ichi tikachisa tikavhara zvese zvimafuta abuda, asi tikamvura chete kuisa apo zvatanga. Sei zvichidaro? Unga hwacho hunoshanda ipapa. Saka zvikangobuda panze zvinobva zvatanga kureva kuti chinenge chakuda kuita basa racho. Saka isusu nechichi chinhu ichi muona chinhu izvi zvinogadzirwa nesu, but vanozvigadzira zvinhu izvi zvine masikireti. Hapashayikwe chimwe chinhu chinobva pamunhu. Saka zvinhu izvi zvakaipa zvana mheni. Mati hapashayikwe chimwe chinhu pakugadzirwa pachinobva pamunhu. Zvinosanganisira chii? Unogona kutora weti yamunhu wozanganisa zvakuita moto. Zvinoitika izvozvo. Sei muchida kusanganisa nezvimwe zvinhu zvinobva pamunhu? Ukasasanganisa zvibude moto unoramba. Saka munoreva kuti zvinhu kana kuti inyaya yeweti yemunhu here kana kuti nhengo yemunhu inogona kushandiswa? Zvese zvemunhu nhengo haipindi. Panopinda tunhu twakangosiyana siyana zvinoitika apa. Asi sei musingazoshandi? Ndinodzoka zvakare kumubvunzo uya, regai ndinyatsosumuka because ndoda kunyatsokunzwisisa kuti sei musingakwanisi kushandisa zvinhu zvakaita sana mheni izvi kuti zvitibatsire mukubudirira kwedu, nokuti isainzi yakaoma yakafera. Izvi zvinhu zvakasiyiwa nevakuru
vanga varipo vachingo exerciseana meni boxeni zvese kana kutamba zvinyawu kana chii zvimwe chete nekuti kana ndichienda pabasa rangu ini ndofanirwa kuti handidi kukundwa. Saka inyaya yekuda kuratidzana masimba. Yes. Asi vanhu vakuzvishandisa mukurwisana. Iye zvino kune vanhu makuruku. Makuruku ari kunetsa. Izvozvi nhasi kwasvika mwe mai vatorerwa mari 20,000 yavanga vainayo yakatumidziwa kuti vatenge mazengi yose yaenda nemunhu. Saka isusu kana tikaona zita remunhu aenda nemari iyoyo beta ndikufurahi. Munomva mamfurahi ne ndinomurova one time. Kana mamurova munhu iyeye akarowa makumbo osara musoro chete nemuromo achitaura waenda waziva kuti zvinhu zvawakabata zvakaoma. Ko mari yacho inozodzoka iri? Inodzoka nekuti weya yachaenda unoreva. 7:45 is our time on Power FM Zimbabwe. Tinaka fera tukutaura nyaya yemheni iripo. If you go on our Facebook page Power FM Zimbabwe, it is there. You can actually see it many. It is my first time as an individual to have seen it, and iri muno yawo yanaka fera on our Facebook page apo pandakanongedzera apo ndo pairi. Vane zvimwewo zvavauya nazvo zvinosanganisira zvimakavi zviri apo. Makavi anobva pamiti asi vanoti kutoita zvazvakaita apo itori nyoka yekuti vakangozoti te nyoka yakutofamba yakutoita zvainoita. Another topic for another day, but for tonight we're just talking about lightning many umbani izvo zvamuri kuona pa Facebook page. Norman Temba, thank you so much. Blessing Ganyire as well as Matilda Humba Borerwe, thank you so much as well on our Facebook page Power FM Zimbabwe. 49652 and 49654. Let's go live on our Facebook page as well as on our two studio numbers so we get to understand. Ndinokumbira kuti mupfeke zvenyu ma headphones aya takumbokupfekedzaiwo zvedu zviri kunoko. Izvi hazvisi zokurwisana nemheni manje izvi ndezvekuti tinzwanane nevatereri vedu vachitibvunzawo mubvunzo yavainavo maererano nenyaya yemheni. 49865 and 49865 get in touch with us. You can also go on our Facebook page Power FM Zimbabwe. Let's understand what's going on. Good evening, you're live on Power FM. Yes, Maswera say. This is Patricia from Ushoko. Yes, Patricia. Tunashika kutonga ndikwa Mwari. Asekula vasimara. Kunoza ndozvimwe zvikuita Zimbabwe uwi. Kutonga ndikwa Mwari vauze izvo sekunosiyana nezvinhu. Hanzi sekuru izvi siyana nazvo izvi. Patricia, andizotoda kuramba uchitaura iri kana kuti wotererako pa radio. Muda kutaura mese taura izvi. Handigoni kusiya zvinhu zvine basa rangu. Mwari ndiye akasiya zvinhu izvi. Iwewe usazvinetse kuti iwe kutonga ndikwa Mwari. Zvinhu izvi zviri kuitika iwewe pachako une umwe munhu uri kutondetsana naye izvozvo. Hautombofe usina kunetsana naye. Sekuru. Inini hamusikuona kuti mweya uyu ndiyo wetsineri wokuda kugadzira munhu. Mweya uya hwaiyoyo. Ina handigadzire munhu. Asi ini ukanditadzira chete. Ini ndinokupa plus. Reva mutadziri wamusi munhu here, mimi mamutadziri. Iye zvino izvika. Iwewe kusvika nguva ino yauri kubva makore ako handizivi kuti ungaite makore mangani. Ipapa pane munhu ari kunetsana newe. Kana ndikaenda paground chaiyo yekuti ndione zvinhu zvangu ndinotowana iwewe unotoenda neumwe munhu wari kunamatira kuti afe. Sekurisa tinabatira kuti munhu afe. Ndiri kutotaura shuwa. Namatira vavengi vagoona kurarama kwako here. Handiva unonamatira muvengi wako kuti agoona kurarama kwako. Manje kana uchinamatira muvengi uri kureva kuti uri kuita sei? Hatinamatire vavengi kuti vafe sekuru. Uri kutouraya. Aiwa. Hatinamatire muvengi kuti afe. Sototi Mwari akomborere muvengi yeye. Inini unoona zvinoitika pandiri. Ini ndiri munhu ane zvinhu zvakawanda zvandinoita. Iwe ukauya pandiri uchiti ndiitire zvakati. Ndikarega kuita izvozvo ini mari handiiwani. Sekuru saga izvozvo zvinopa mari zvakawanda munyika muno.
tinashe mbopai tinashe fonu ndakateerera Patricia ndiri kunzwa zvese zvamuri kutaura tinashe mazano kwauri kutambira uku kau lasiku ngona mane anodzaniwe mvura uyu chenjera kupiwa zvinhu zvinashe mazano wakutambira kumusirikwe kwanditi ndokubasa here mati ndingazvisora kubasa kwako kwakutyisa uku ko basa rinotyisa here rakutyisa ngavamboita kanyoka toda kuiona pafacebook kwaimati mati zvinotyisa wane maakuda kuzviona futi da kuona kanyoka yacho pamakava kuti ari kunyatsobuda here hamuzovhunduki here aiwa kuvhunduka. Thank you so much, Patricia, for your contribution. We truly appreciate. All right, thank you. Anytime, bye-bye. 49652 and 54. Good evening on Power FM. Hello, yes, it's nice. Yes, hello, how are you? Seguro wakanyanya waitao. Okay, thank you so much on that one. On our WhatsApp platform, which is 0712-831-172. Let's read out a couple of messages before we come back and understand more in terms of lightning many. Iripo zveshua inogadzirwa nevanhu and inotova hanzi naise kuru komadi kumbokonvertawo many yenyu ikava magetsi pamwe tingaona zviri nani nesainzi dzenyu. Hazvigoni kwese chero kwairi kurova yamwari chaiyo haitomboite magetsi. Tinongoita kuti isusu zvinhu zvatinoita zvingoitika zvichibudawo zviri izvozvo nekuti ibasa redu. Hanzi pane mubvunzo wauya panapa kuti kosei sekuru avo vasingaitire zvemheni muno muZimbabwe vachisiya kwavo kwavanoti zvinobva kuMalawi, sei muchida kungozviitira muno sekumubvunzo wauya apa? Kuno uku ndiko kwandinogara. Ini kuno uku handiitire munhu mheni, asi kuno uku kwandinogara iwe ukauya uchiti ndatadzirwa naningi ndinoda kuti mundiitire zvakati, handigoni kuramba zvinhu izvozvo nekuti ibasa rangu. 49652 and 5 for this one says my name is Brandon Chindudzi in Chikanga in Mutare. I just want to thank Sekuru for finding time to shed more light on the lightning issue. Nekuti science dzacho dzakanyanya. Thank you so much Brandon for appreciating the program. We truly appreciate. Asi Sekuru pakuva nezvinhu zvese zvamunogadzira izvi kunyanya zvemheni yatiri kutaura nezvayo, pane here nguva yamunozoti mimi izvi zvemheni izvi handichazvida zvinoparadzika here? Izvi zvinoparara, izvi ndo zvisina maminutes. Chikwambo hachiparadzike. Izvi ndinorega kuti izvi ndina basa nazvo nekuti ivo vashoma fanika muno mutawindi vashoma vanouya vachiita izvi ndizvo kumaruzevha. Ini ndiri kukuratidza chete kuti zvandinokwanisa pazinata yangu zvandinokwanisa kuita ndizvemheni, ndizvo zvikwambo, ndizvo kuti munhu akatorerwa mari yake, kana atorerwa mari yake, kana ukanetsana nemunhu inini ukauya pandiri uchiti tiri kuda zvakati ndinotoita chete. Regai ndimbokumbira kamera yedu imboita zoom in timbonyatsoona ichi chakaita chihombe chinenge zai chinenge zvii zviri apa izvi mambotaura nyaya yezai uko ko ichi chiri apa icho chichakubata ichi. Tarisai kana mukada muri kuona chinhu chakatogadzirwa kuitira basa iroro. Chine basa hamubudi chinhu chete musina kusanobhadharwa mari. Ukaona ndabhadharwa mari ndakutuma kuti munhu uya aone shuwa kuti sekuru vanogona basa iri. Ichi icho chichi ichi ndakabva nacho kuMalawi. Ndabva nacho kuMalawi zvakabva zvakagadzirwa. Ini sekuru vangu vanonzi Karinga. Sekuru vangu izvozvi ndikafona kuti zvinhu zvandinetsa ndashoterwa nezvinhu vanonditumidzira nerusero zvinouya. Saka ichi makachiwana nerusero? Zvakauya manje izvi. Zvinosvika sei? Tikuramba tichingonzwa mamwe maitiro ezvinhu zvenyu. kuMalawi kure akafera. Asi rusero runofamba mumhepo mari. Kunofamba. Rusero kwangangofanana kufamba kunoita varoi. Haikona munonzi varoi havako. Asi kana tikada chaizvi muroi ndinogona kumubata ndotokuratidza kuti muroi, but munhu hazvibvumirwe. Zvinonzi unouraya nyika. Saka pane vamwe vanenge vachiona muchitambira zvinhu izvi kutoti rusero rusvika mutorugamuchira kuti rwasvika. Munhu anoona izvi kuvakadzi vangu itu pandinoshanda navo, umwe wacho akashaika, ndiye wandaenda naye chaizvo ndichiti kana tatanga ndiwo kuMalawi wanga ari wokuMalawi, saka akazoshaika. Anoona iye zvinezvi kuvakadzi vangu
vakadzi vangu itu kune wandinoita secretary anoziva zvinhu zvangu kuti iye nhasi kwauya mishonga nezuro mishonga yangu imwe yakauya yakatouya nerusero yakasvika saka mishonga iyeyi iye zvino izvi nhasi ndatanga kuishandisa kuuya kwayaita muno umwe haimo muno muzimbabwe haimo zvese zvinongobva ikunze kwenyika zvinobva kunze asi iye zvino ndakutora ngwendo manje kuinda ikoko ndakuda kumbosvikako kunogirindwa pazvinhu zvandiri kuda kuti ndinotora zvinhu zvangu zvandinoda ina handitore zvinhu zvekuuraya nyika ndotora zvinhu zvekuti inini ndiite upenyu hwokuti ndiite mari yangu ndichisenza nevanhu chete munofambawo nerusero sokufamba kunoita nemishonga yenyu rusero wanga uchifamba nemudhara wangu imimi inini kurusero iyo zvino izvi pane zvandakamirira nekuti ndine vakadzi vakawanda parusero apa unotokanzura zvimwe kana ukanza uchazvare ndizvozvo kana ukanzi usaite sei ndizvozvo saka kureva kuti kana maakufamba nerusero muchienda kunoita zvamunoita munokwanisa kufuta futi zvakare here rusero ruri kufambisa mheni ichienda kana kuti mheni ndiye pamunotuma zairo munorituma sei rinotobuda moroona richienda here rinotumwa nechamupupuri munongotsveta pasi kachamupupuri kaya kanodaiwo kamhepo kaya ndo kanoindisa zairi zvinhu zvatinoona akafera zvechamupupuri tinochiona mukurarama kwedu nguva zhinji tingazoziva sei kuti ichi chamupupuri ichi hachingoriwo mhepo zvayo iri kuzvifambira ichi chamupupuri ichi apa pane akafera vane zvavari kutuma ndingoziva sei pachamupupuri apa pane chimwe chinorova mazenge chimwe ndichamwari chimwe ndichekutumidzirwa nekuti unogona kuvaka imba yako chosvika chobva charova imba yemunhu yako yose mazenge aya kupwanya unofunga ichikaita kaviri pamba pako ndichamwari pamwe imhepo inenge ichingotendererawo kwaita chisi chamwari ndichakutumidzirwa asi imimi pakushanda nemheni kwamunoita pane here pamakambosangana pamunoti inini akambotumawo yake yakandiremera iyoyo ndakamboizama ngatitaurire chokwadi yakafera ndiye mudhara wandanga ndichikutaurirai kuti aindidzidzisa akamwarira akafa mudhara uyaichinja mvura kubvisa mvura parwizi oisa gaviro yatovere gwizi tichiona tiri tu tichiitirana tichionesana zvino iye muchiratidzana masimba tichiratidzana kuti ishamwari unoona ndikadai so mvura iyi andeuko tinomira uko tonogeza ikoko todzokera parwizi mvura iyi yadzokera pakati but iyeye akamwarira imvura here zvinenge zvichitomuvha here zvinhu izvi kana kuti makapabva ipapo ndikasara ndichitotanga kurimawo zvangu chibage changu ipapo mvura inyi inozodzoka ichitokukura chibage changu inokukura kana aisa gwati racho raanenge aisa naipapo rakananga ipapo inobvisa. Weird Wednesday on Power FM Zimbabwe. Very weird things that do happen in this world. Untold weird stories. We bring them here on Power FM Zimbabwe and we unravel them. Good evening. You're live on Power FM. Hello. Yes, hello. Maswera say. Ndiri right ina Zumbunu. Kuri say kublawayo. Yeah. Sei muchiti munovada padhuze nemi ina yaDzumbunu. Mwacha kurarama ine vanhu vane utsinye vari kuita zvimwe zvinhu zvisina kana basa zvakadhakwa. Nobula kuti uraigwa mwana wako kana kuti kwa chimwe chinhu chakadhakwa. Vanhu vari pautaridzwa simba. Mudhara ndomuda uyo mani mudhara anonzi akapera. Anonzi akafera. Akafera. Taura yenyu navo vakateerera. Akafera muri bwanji. Mushe kanjani mimi? Zviri kuenda jiani? Apa ndiri pano pa ZBC. Ndiri kuyangura naivo vafana va munhu apa. Ndiri kuda kuyangura navo kuvaudza kuti izvi zvimene tichita izvi. Izvi tikachita zvimene izvi. Utichani? Zvebasa mudhara vanhu avo vazive kuti nyika inofanirwa kururama. Vanhu vanosingwa vaya vagadziriswe. Inzwa iwewe unotorerwa zvinhu zvako nemunhu. Iwe unenge uchitya munhu uya wonamatirwa kumasuwo wezvichinzi iwe ufe watorerwa mari yako. Inini kana watorerwa mari yako ini ndimupweteka namheni one time
kuti iwe mari yako idzoke. Good Mdara. Good Mdara. Yo, Mdara number 1. Yo. All right, Vatsumburu Ndatenda. Have yourself a good night. Chatora number zake. All right, Vatsumburu Ndatenda. Weird Wednesday on Power FM Zimbabwe. Time is not permitting, but we will extend as usual on the other side of the hour. But we are live on our Facebook page, which is Power FM Zimbabwe. Let me just appreciate before we make way for the news. Gracious Jochore, thank you so much for coming through. Maila Misha, you also are coming through on our WhatsApp Facebook page, Power FM Zimbabwe. Lazarus Barreta Maveneke, thank you so much as well for coming through. Emilia Faraina Shem Koma, thank you so much for coming through. WhatsApp platform it is 0712831172. Akafera toda kuti tizoenderera mberi kana news dzisinge dzapera timbonyatsonzwisisa nyaya yemheni nezvimwe zvezvamunoita. Weird Wednesday is back on the other side with part 2 right here on Power FM Zimbabwe. Stand by for that on the other side of the hour. The questions, the talk, the answers with Tinashe Chikuse. Good evening and thank you for joining us. My name is Memory Chamisa. Zimbabwe's agricultural sector is set for major transformation following the launch of the Smart Agriculture concept ahead of the 2019 to 2020 summer cropping season. Officially launching the initiative in Harare today, Lands, Agriculture, Water, Climate and Rural Resettlement Minister, retired Air Chief Marshal Perence Shiri said some of the immediate benefits to be derived from the initiative include increased yields and minimizing post-harvest losses. I am confident that this is set to transform the agricultural landscape in Zimbabwe. You are aware that as government we are seized with programs to boost agricultural productivity from our land. However, we have a deficit of 33,000 tractors, 10,000 planters, 500 combine harvesters. The introduction of such a service that is designed to optimally utilize the available equipment complements our efforts to boost productivity in our farms. The Minister of Information, Communication Technology, Post and Courier Services, Comrade Kazembe Kazembe, says cybercrime is a global threat and a cybersecurity bill is on the cards to fight the scourge to ensure online safety at all times. Minister Kazembe said this at the National Cybersecurity Awareness Workshop held in the capital today. The 21st century has seen cybercrimes becoming the hotspot for cybersecurity discussions and other online fraudulent activities because of its negative impacts on online businesses and users. The two most important realities of cyberspace in the 21st century are that, one, online business is no longer secure, and two, online users are no longer safe. Many sectors of economy and personnel, both high and low profile, have become lucrative targets for cyber criminals. Likewise, cyber attacks threaten our economy. They can undermine our strategic and competitive advantages and cost our economy millions of dollars each year. The Second Republic, under the leadership of His Excellency, the President Emmerson Dambudzo Mnangagwa, takes the protection of our businesses and economy from this growing threat seriously. The Zimbabwe Electricity Transmission and Distribution Company, ZETDC, is advising its valued customers countrywide that the prepaid electricity vending system will not be available for service tomorrow, the 3rd of October, at 300 hours to 7:30 hours on Friday, the 4th. ZETDC says their move has been taken to facilitate scheduled maintenance works to improve service delivery. The power utility said the scheduled maintenance is meant to address challenges customers have been experiencing. ZETDC is therefore advising customers to ensure that they buy adequate electricity to sustain them during this period to avoid the inconvenience of running out of prepaid credit. The inconvenience caused is sincerely regretted.
Gold production at Eureka Mine in Guruwe, once the country's flagship gold producer, is expected to resume within the next 18 months, with refurbishment and rehabilitation work progressing well. This emerged after a government delegation comprising the Minister of Mines and Mining Development, Honorable Winston Chitando, Information, Publicity and Broadcasting Services Minister, Senator Monica Mtangwa, and the Minister of Energy and Power Development, Advocate Fortune Chelsea, among other officials, toured the gold mine. The Minister of Mines and Mining Development, Comrade Winston Chitando, speaks. We have come here to see the progress which has been made since His Excellency did the groundbreaking ceremony. And I'm pleased to say that the mine is very on track to achieve production in the first quarter of 2021, and ramping up production to contribute more than the 2 tons by 2023, which we have put in our projections. In regional and international news, government data released yesterday shows that the heaviest monsoon rains to lash India in 25 years have killed more than 1,600 people since June. The monsoon, which typically lasts from June to September, has already delivered 10% more rain than a 50-year average and is expected to withdraw only after early October, more than a month later than usual. Officials say the extended rains have wreaked havoc with northern Uttar Pradesh and Bihar states the worst hit in the latest spell of intense downpours, killing 144 people since last Friday. And in the Kasolaga Premier Soccer League matches played today, Blair Chiefs got the better of Harare City by 1-0, with Chapungo also beating Wange by the same margin. FC Platinum until one shared the spoils as they drew 0-0. ZPC Kariba fell to Ngezi Platinum by 1-0, with Caps United beating Triangle United by 2-1. Highlanders beat Chicken Inn 2-0. Bodan Mosengiada FC drew 1-0. Well, that's the news at 8. Good evening. Questions, the talk, the answers with Tinashe Chikuse. Thanks so much, May. More for the news at 8. We link up with you at exactly 9 o'clock right here on Power FM Zimbabwe. We at Wednesday continues. Tonight we have Akafera in the studio talking about lightning, Meni, Umbane. Does it really exist? Yes, he says it exists. He brought the lightning in the studio, the man-made lightning in the studio, and we have seen it. And if you go on our Facebook page, which is Power FM Zimbabwe, you will be able to see these things that we are talking about on Weird Wednesday. That's why it said #Weird Wednesday. It does exist, and we want to understand more about it. A lot of people have just walked into the studio just to find out about it. Just come around. I want you to meet our Facebook fans as well as our listeners, so they get to understanding. You also give us your question that you'd want to pose to Akafera. Dinarumbi Takawira, News Bay, is with me in the studio. Come around, Rumbi. On our Facebook page, Power FM Zimbabwe. So Rumbi, how are you, Rumbi? I'm good. How are you? Akafera waonaka. Unozvezvaitika ndandakatongogarawo munewsroom ndichiteerera radio ndava ndanzwa sekuru vachitaura nezvemheni ukandoda kumbonoiona. Does that actually happen? So tell me something. What really surprised you on the things that he has talked about? I mean, talking about actually manufacturing lightning. Like, how do you do that? Like, zvinofamba sei, munozviita sei, ndodonyatsonzwisisa kuti kutodzigadzira mheni dzacho, kutocreata mheni, how does that work? Kugadzira kwandinoita izvi zvinhu zvandakadzidza, plus baba vangu vanga vari n'anga huru isiri yekutamba, yanga ichipinda mumvura, vopinda mumvura vobuda vakabata hove vasina kana chimwe chinhu mune makarwa. Saka baba vangu vakandisirawo kuti ndisare ndichiita zvinhu izvi, asi mheni iye zvinhu izvi ndinogadzira takazanganisa nevekuchipinge vamwe mashamwari angu ndinawo. Saka pamunogadzira mheni Akafera, maigadzira imimi maita nezvayo, mambotaura mukati aiwa munogona kuzozvisiya zvese zvamaita kubva 1972 muchitanga izvi. Pane here pamunomboita pfungwa yekuti aiwa ndaakuda kusiya izvi? Chandisingasiye inini, chandisingasiye chikwambo.
chikwambo ndikachisiya vanhu havasina kwavanoromba havasina kwavanowana mari izvi meni handinogona kungoti ndinoisiya nekuti haina munhu watino isusu hatidi kuti tirovese vanhu nguva yose kuti munhu atora achirovesa vanhu iprotection yekuti kana zvaipa ndazoona kuti iwewe shuwa wandijairira uri kunditorera zvinhu zvangu zvandisingadi haiwa ini ndirokurovesa ndinokuitisa straight tikatarisa apo pamakavi amambotaura mati mimi anochinja kuita nyoka izvezvi nditomboti ndopfuura hangu neapa ndongonhonga akagava ako ndoenda kwanzinoita chii chinoitika kana uchida tinobhejerana ini ndokupa 100 US iwewe wandipa hako 20 US ndokupa gaviri ndokusira oenda naro mumota mako mangwana ukaona gaviri risiri nyoka ndinokupa motokari endai nemari yenyu akafera ini ndogara neyangu imi moenda negavi renyu enda negavi kana waona ini ndine 40 nyuwani iri panze apa kana ukaona ikatadza kubuda nyoka ndokupa 40 yoita yako Rumbi, that's a challenge but for now let's stick. I'll stick to my microphone and I'll stick to what is going on here apa ngatimbomira because pamwe ndogona kuzovhunduka zvakanyanyisa ndazoona nyoka iya ndotozitadza kutora mota iya ndatofenda ndikafa would you take an offer like that Rumbi? Ayo enangu kundinotya ndiri gwara rekupedzera ndakuofa imotokari 49652 and 49654 get in touch with us on our two studio numbers and let's get to understand the questions that you've got to Sekuru Kafera. Good evening on Power FM. Taswera Maswera sei? Sorry Martin Meni inoshanda chi? Lost you on the line. Please call back if you still can. Good evening, you're live on Power FM. 49652 and 49654. Let's go on our Facebook page, Power FM Zimbabwe, and let's see who is right there. Sibo Due, thank you so much for getting in touch. As well as you, Melody Nyaguse, Try More Muyambo as well, Rutendo Marufu, we are appreciating you wherever you are in this world, and you're listening to Power FM Zimbabwe. Tatenda Wanamata, thank you so much as well for coming through. But the guy ndidzoke vhakare kwamuri akafera. Panyaya yemheni mati imimi ndezvimwe zvinhu zvamunongoshandisa for protection and imimi mukati hazvisi zvinhu zvokuti ndingapa munhu kuti agare nazvo zvinongoita basa zvodzoka ko panyaya yaya makavi amunotaura yekuti anogona kuchinja kuita nyoka zvinhu zvokutoti munhu mungatomupa kuti agare naro here kuti akanga angogomboriswa nemunhu obva atodai zvoita saizvozvo aya makavi anoshanda zvakawanda muri kunzwa inini ndine zvinhu zvangu ndine mombe ndine mota dzangu ndine chinhu pandiri ine hapana chirooro hapana kana chimwe chinhu motokari dzangu ndinovatisa kunze uku ndinosiya makavi ayaya ndikasiya mota mangu unoona mashura akaoma saka aya ndigoni kuasiya ndio basa rangu chairo randinoda nekuti iwo chanditorera mari yangu muhomwe but iro rinenge ririmo iwo chanoona mari yapinduka yave nyoka saka munoreva kuti munhu akanga yakubirai zvakare mukamuita zvamunoita mari yakubirai inogona kuchinja kuita nyoka zvozoita sei zvinodzoka kumba kwangu asi iri mari chaiyo here akafera inenge iri mari chaiyo but ndinozvigadzira nemushonga 49652 and 49654 weird Wednesday ndine mumwe mubvunzo ko kana pakauya munhu anenge achida kurovesa mumwe nemheni haana chatadzirwa but pamwe akangomumakawo zvizvo zvokuti pamwe anenge atorerwawo position pamwe yanga achida munomupa here izvozvo kana kuti munokwanisa kudhisena kuti izvi zvazvizi right izvi inini iwewe so aikona uri kuona iwewe you are smart mukadzi iwe wakanaka uri kunzwa Zimbabwe ino inoona kuti wakanaka inini ndaroora iwewe nemari yangu mazuva ano kuri kuchiitwa mayusa ndokuroora 8,000 yusa wosvika iwewe wakunditorera mukadzi iye zvino uri kuno kubasa handisi kuziva kuti unani ndozonzwa kuti iwe waenda uchadzoke pamba pangu unofunganika kutambisa nemurume wacho zvese
ndinorowa vose kupisa vose. Weird Wednesday, weird things are being talked about here. Chaizo musamboita mistake yekuti ubve pamurume wako uchinyangwa nemumwe munhu ndikazviziva murume wako akazviziva ndinokupisa inini kana muchida ndoda kupage. All right, Ruby, thanks so much. Thanks for coming by. Have us a great time. Weird Wednesday on Power FM Zimbabwe. Live on our Facebook page, Power FM Zimbabwe. Akafera, tazotaura nyaya yemheni nezvese izvi. Munongotaura imi muchingoti inini mari yako ndinokuitira zvese. Asiwo kune chinonzi moyo muchena unogona kuitika. Pano here pamunomboti inini ndinogona kungokubatsirawo hangu pachena. Kana kuti imimi chinangwa chenyu ndechekungoti inini zvangu zviite. Inini kana ndichigadzira izvi kuti ini ndiuye ndichikupa kuti ndikubatsire unourayira munhu zvisina basa. Izvo ndinoramba. Inini ndine moyo chena kwandinogara ndakatochera chibhorani chekuti munhu wese auye kuzochera mvura. Ndichivapa mari futi kuti vadye vanotambudzika. Ini ndave chembereka. Zvandiri chembere. Pane chembere dziri kusiya kurima dzichinoswera dzakamira pai mumayadhi kuti tachembera toda kupiwa rubatsiro. But inini ndiri pa 60 chakuti handina rubatsiro rwandinopiwa, ndinotobatsira vamwe. Ndinenge ndichida kuti kana iwe ukauya ukanditaurira kuti ndanetseka sekuru, ini ndinogona kutora mari endai mukachishandise. Handidi ini uku kumeni uku handidi kuuraya munhu asina basa. Plus kana ndichikupa iyi iwewe ndikakuti iwewe uya ne7,000 US ungaiwana. Vanongosvika vachitarisa iye zvino izvi zvikwambo izvi zviri kudhura. Chikwambo chaicho pachacho 2,500 kana uchinoshandisa zvaunoda usiya apa chete ini ndokupa ndotichenda kana kuBritain kana kupi, but vari kumhanya kuzotora vachizotora zvikwambo. Saka iye munenge mabeta kumbodzokera futi kuepisode yedu yekutanga iya. Kana mune imi mabupu wa mari yakaita saizvozvo, iye anozonowana mari yakamboita sei? Anonowana yakawanda nezvinhu zvake nekuti anenge achinoshandisa zvanoda private yedu tiri tu. 49652 and 5 quickly before we end the show. Good evening on Power FM. Hello? Yes, hello, good evening. You're live on radio. Yes, can I speak to Sekuru? Yes, Taurai Zenyu, he is listening. All right. Sekuru did a problem in it, but I'm living in South Africa. Please go ahead, he is listening. Please go ahead with your question or your contribution. Yes, ndine munhu akanditira kuti like I don't nditira but anonditira zvinhu straight, so ndakabuda over 20,000 rand. Saka that guy arimotiza from now on and zvindoita se I don't know kuti sarake ndine machokwadi rakandipa ndadhila naye, saka this guy is running up and down achingonditiza, saka I don't know what to do. Vanogona kundibetserera pakadaro. Maybe you can listen online and you will respond on that, and later on we will give you the details. But nchava pamukana ukuti vangokupindura muchidimbu makateerera zvenyu paredhiyo muri kuSouth Africa ikoko. Thank you so much. Thank you very much. Akafera mazvinzo zvataurwa nemuteereri. Anzi munogona zvinhu zvamunogona kumubatsirawo here pasina yenyu kutaura zvakawanda, munozotaurira namamega. Ndinokwanisa kumubatsira nekuti haikona manzwa zvandachitaura. Uye akatotambwa. Iye zvine zvari kushupika mari iyoyo 20,000 imari yakawanda. Saka inini kana tikaonana naiye ini ndinotora 3 days chete zvinhu zvake zvaitika. 49652 and 49654. I know the brother you're listening from South Africa, you called in moments ago. We will give you the number that you can get in touch with us, and then we will link you up with Akafera for your help if need be. Good evening on Power FM. Hello, Maswera sei. Taswera Maswera sei. Ndakubvunza kuna sekuru kuti zvinhu zvavo izvi hazvisi zvauroyi here. Regai ndikupe mukana wekuteerera paredhiyo vachikupindura ipapo. Alright. Ndofunga sekuru mubvunzo uri kungoti vakafera munoroya here? Ini handiroyi. Uroyi hunotowanikwa usiku ka. Ini zvinhu zvangu ndizvo kutogadzira kuti imimi munoganga tikuone kuti imimi zvamunenge muchititorera zvinhu zvedu zvipere chete. Uroyi hwandiri hurimo bichana. Hausi hwousiku ndinogona kuroya masikati.
ndatenda kana muchiti munogona kuroya masikati kureva kuti chii ndenge wauya masikati fefe ndiitire zvakati iyeyi ari kutaurawo achaguma asvika pamba pangu iyeyi mukadzi ari kutaurawo achasvika achiti sekuru ndi kuda zvakati. Weird Wednesday on Power FM Zimbabwe. The weird side is coming out and we understanding that. You're live on Power FM. Good evening. Yes, hello, Maswera say. Aiwa sekuru ndosapotera nawo ko ndingazabiwa zvani nguva refu vanogadzira here ndikupe mukana wekuteerera paredhiyo tiwane mhinduro ipapo. Mazvinzwa akafera. Ini kana wabirwa uchiri pamba ipapo pawanga uchigara zvinotowanikwa nekuti inini kana ukabirwa manje dzimwe nguva unenge uchiroja obva waenda pane imwe imba kuti tizosvika pamba payapa pawanga uchiroja vanhu vanoti vakuuya nemushonga uzogadzira imba yedu. Kana wabirwa uri ipapo zvinhu izvozvo zvinotouya ipapo chete. Ndinobheja. Weird Wednesday on Power FM Zimbabwe. Now, some few minutes before we end the show, I know a lot of people are so eager to come around and make their contributions. We're going up on our WhatsApp platform 0712-831-172. I know the messages are as plenty as unimaginable, but please just be patient enough. We might not be able to read out your messages, but the need is we also want you to understand. This one says, thank you so much, Cindy from Zambia. It's good to know that you're listening to the radio and you're appreciating the discussion here. 49652 and 49654. Get in touch with us and let's hear your contribution to our discussion. Good evening on Power FM. Yes, hello, Maswera say. Ndobvuzo sekura kuti kana wakabirwa usingazvesa munhu unokwanisa kugadzire. Hanzi kana makabirwa kana munhu akabirwa usingazivi zita ramunhu wacho akakubira zvinogona kugadzirika here? Munhu kana akabirwa wakabirwa pamba zvinosiyana. Dzimwe nguva unenge wabirwa murodhi kune matsotsi ari kuitika ezvinhu vanokuti hande tinoverenga mari hande tinodii matsotsi ari kutorera vanhu mari. Asi kana wakachenjera vana pamanga mumire nokora gumbo rake wosabata nemaoko ako nokora neplastic woya nazvo kwandiri ini ndotuma zvinhu zvangu ndakazanganisa ka zviripo zvimwe zvandinazvo zviri private handidi kutaurira vanhu. Akafera imimi munoita zvekurota here mishonga yamunoita iyi kana mishonga yangu imwe ndinorota imwe ndinobva nayo fair. Kana muchiti fair munenge muchireva kuti kudii? Ndinobva nayo kumarahwe handisi kunyepa kana kudii handisi kunyepa. 49652 and 54. Good evening on Power FM. We need to end the show now, so we get into another part of the program. Good evening on radio. Hello, I'm going to Mdalanya. Ndaita ngubvuzwa komuwindi anopa. Mati dzokorai zvakare tinzwe ipapo. Kuita meni yacho anosekekuti. Alright, ndokumbira kuti muteerere paredhiyo. Hanzi munguva yechando meni yenyu inogona kurova here uye inowanika here? Nguva yechando kukaita mvura kune tumwe tumakore tunoitika tunoita chiya inogona kurova. Ko kana zuva rakacheka nyika munana mwedzi yakati simbei seinoyi iye zvino inoyi yatoipa meni yakurova. Mwedzi yatingakotaura ndaAgasti ndiye itu chete yatinotsiya. Imwe mwedzi yose mvura inenge iriko. Juni mvura inonaya, Mei mvura inonaya. Saka zvese izvo meni inenge yakakoprotecta kuti kana ukangodaiwo unorovesa munhu. Saka kureva kuti meni yenyu inongoshanda nguva dzekunaya chete? Inoenderana nemvura? Inoenderana nemvura nemhepo champupuri chiri meni icho chiya. Asi pane here pokuti imimi pamwe munhu wamuri kutumira meni yacho kuti iende kunomurova iyo ane zvake zvaaona zvaagadzirisa zvokuti zvinosangana mhepo imomo zvorovana imomo? Zviripo ndozvandanchikuudzai kuti zviriko. Umwe anenge akasimbawo fanika kuchipinge zvinhu zvavanoramba vachitestana chete. Kuchipinge inogara nevafana vadiki avo. Mufana uyu ari kugadzira ari paredhiyo ari paningi anenge ane yake. Saka kuno uku mutawindi hapana chaunoishandisa.
regai nditore nguva ino kuti regai ndimboona kuti mibvunzo yakawanda sei tione kuti extenda here mbichana. Okay, fine, let's just do it until 8:30 here on Power FM Zimbabwe. Hanzi ko bad luck inogona kuwanika here kana macases anoitika mumhuri kuti zvinogona kuti ati iwe haurori, iwe haurorwi, iwe hauiwani basa, iwe hauite so. Zvinhu zvamunogonawo kubvisa here kana kuti zvenyu ndezvokungorwisa muvengi. Isusu tinogona kubvisa, tinoiti go back to sender, tobvisa chinhu chaunga wakaiswa nana baba nana mbuya, especially madzimbuya kuvasikana vanogona kugadzira mwana uya, mwana mudiki otadza kutevera zvavo zviya zvevakadzi, ogara mwana mudiki ari mwana mudiki maya 18 years kusvika afe. Ndinogona kuzvibvisa izvozvo ndomuita kuti azoitewo vana vake. 49652 and 54 Power FM Radio. Good evening. Hello. Yes, hello. How are you? I'm fine. How are you tonight? Good. Your contribution? Inini Shamwari ndine vana 57 vakadzi 10. Hanzi pa vana venyu. Saka ndokumbura kubvunza futi second question. Imi munokwanisa kuwana mushonga wekuti munokwanisa kudana nemwana ane 15 kana 16 years? Handichakwanise kuzviita izvozvo zvokuda musikana ane 15 years. Inini ndoga ndinotonyara woka kufamba naye. Oh, asapa makazofa zvenyu mutenda wokugenere kana kuti kuyeven? Izvo zvakwamwari. Iwewe hauna kana Bhaibheri kuti unoenda naro kuna Mwari, nekuti zvaMwari ndinonoonerwa mberi naMwari, but zvimwe zvaari kunditungamirira ndiye ari kuita kuti ndiite. Amaita basa sekuru. Tatenda, thank you very much. 49652 and 54 Power FM Radio. Good evening. The two studio numbers are open. Facebook page, it is Power FM Zimbabwe. WhatsApp platform, it's 0712-831-172. We are speaking to Akafera in terms of lightning, because ndongo yekunaya kazhinji kacho ndo panotaurika nauyo kunzi akarohwa nemheni, akatumirwa mheni. Saka Akafera tichitaura izvezvi ndikuona mulaboratory menyu umo zvinhu zvenyu zvakagara zvinotinzwa here tichitaura? Azvinzwe izvi. Chinonzwa ndini zvinhu izvi haikwana maona ichi ndakutaurirai kuti kana takachiisa apa chinobuda mafuta, tikachiisa umu mafuta aya anooma. Right. Isusu izvi zvinhu ndizvokugadzira tichiitisa basa. Haikwana maona Gaviri ramonana iri rakasumuka. Zvinhu zvangu zvandinoita. Imi muri kureva here kuti Gaviro rimwe rakasumuka rimwe rakamonana, munokwanisa kuri rimwe rakasumuka iri mukarimonenedza rongomonerawo sezvakaita ringana kuti haritokwanisi kuita izvi ritori pabasa? Rinoramba rakatatsanuka. Haikona munoona mandinosungira maplastic, rinotoramba rakatatsanuka zvarakangoita izvozvo. Chimboritora mumborimonedza moridzorera tione kuti munoita sei. Ndoda kuratidzai. Uri kuona iri mariona ndaritatsanura maritatsanura ito vanhu vese vari kuriona. Taridzai, riri kuenda kudzokera pakare. Iri kuratidza kuti chinhu chinogadzirwa nemunhu. Iri kupetana pakare, muchaona chapetana chapera. Chinobva igavi rinobva pamuti wakaita sei? Makavi anobva kuMalawi. Asi muti wacho une zita zvekuMalawi? Muchonga unonzi murungarunga. Makavi emurungarunga. Muti unowanikwa kuMalawi? Kumalawi. Asi muti wacho kana uri kuMalawi wakacheka so unotoisirwa mabhotoro ekugamuchira doro. Unotodona zvimwe zvinomwiwa nevanhu richiitwa doro. Zviri kuMalawi nekuMozambique. Asi imi munobva matora gavi racho muri? Totora gavi racho togadzira nemukaka wacho iwo togadzira zvinhu zvedu. Isu nyoka idzi dzatinogadzira tinoitira mbavha. Izvozvi pane munhu abirwa motokari. Munhu abirwa motokari. Ndikati uya nemakiyi ayo zvasiya. Chokwadi chikaramba kubuda handisini. Ndinotoiwana chete mota iyoyo. Ndo zvandambotaura kapaya Akafera ndikati kosei tisingakwanisi kuzoshandisa zvinhu zvakaita sezvizvi mukubatsirana kuti tigadzirise tibate zvimwe zvinhu. Pamwe dzimwe nguva pane zvimwe zvinenge zvichiitwa ma-investigations nepolisi imouyawo moti aiwa regai ndikubatsirei. Hazvisi zvinhu zvinenge zvichitibatsira here kuti sainzi dzedu dzechivanhu dzacho dziri kutiendesa kumberi senyika? Kumapurisa
chandinovabatsira nacho ini mapurisa ndinovabatsira mapurisa manje haazozivi ari kuda promotion mupurisa ndikamuti iwe vanhu vaba chireka ndivagadzire mupurisa uyawe ongonzwa kuti vanhu vaya vauya vomva vavasunga vakavasunga munhu uye hasi kunopedza mazuva ari kufira mujeri mukuona ndasunga ndabatisa munhu nemushonga zvabva nekumapurisa ndinoda kuti munhu uye apone zvino ivo vanomurambira vakadaro 21 days dzikapera mushonga iyi yakwira munhu ofa azvimba dumbu aita chimwe chinhu ofa mapurisa havadi kuti iperera ipapo saka ini ndenge chida kuti ndikagadzira zvini mapurisa ndovaratidza kuti ndini ndagadzira munhu uye adzore kwa matv yake adzore kwa foni dzake zvakanaka zvino mapurisa vanoti ndoda promotion vamwe mapurisa mazhinji vari kutorera mbavha pamba pangu ndoziva zvandinoita ini kuti ndinova okuti mbavha dzinenge dzapara zvadzopara modzidhonza mavongozo yavosungira pamba penyu aiwa dzimwe dzinenge dzichitogwara ndotovaudza kuti onai vakoma uyu akaba torai vakawanda mapurisa vanotorera mbavha pamba pangu. Weird Wednesday on Power FM Zimbabwe, and we've been speaking to Sekuru Kafera, Amos Kafera here on Power FM Zimbabwe. Tichimbonyatsonzwisisa nyaya ine chekuita nemheni nezvimwe zvazobuda mukati mekutaura kwataita kwemakavi avanogona kushandisa achichinja kuita nyoka kuti unogona kuti ukanetsana nawo unoiona yakagara muhomwe mako nezvimwe zvezvinhu zvatinosangana nazvo mukati mekurarama kwedu zviri weird zvokuti tinotadza kuzvibvuma asi mukuenderana nezvaunobvuma mazviri unogona kuzviona zvichiitika kana kusazviona. Akafera regai ndikutendei nekuuya kwamaita kuPower FM Zimbabwe nezvamunotidzidzisa maererano nezvimwe zvezvinhu zvatinosangana nazvo mukati mekurarama. Ndinokukumbirai zvenyu kuti mheni dzichidzokera zvadzo padzinogara. Tapedza program yedu nhasi live on our Facebook page. It is Power FM Zimbabwe. If you want to get more information and maybe like the brother who called in from South Africa needing help, feel free to get in touch with us on 0719 408 312 0719 408 312 0719 408 312. Tisati tapedza akafera anodyiwa here mazai aya? Asi mazai ka ndimangwara mushonga wakaipa hakuna zai wakamboona zai rine mavara asi kana tisingarishandiswi sori ndakudzoka zvakare risingashandiswi mune zvemheni iro pacharo rine zvimwe here zvimwe zvarinogona kushandiswa mazai emhuka chimuka chinenge mpurwa but hachishande izvo zvinotoshandisa kugadzirisa izvi chete. Weird Wednesday on Power FM Zimbabwe. My name is Tinashe Chikusa. Thank you very much to all those who have been through on our Facebook page, Power FM Zimbabwe. We were live and we are still live until now when we have to end the show now. But thank you very much for coming through and we truly appreciate it. Akafera, zvakare tinokutendai. Ticharamba tichikubatai kana paine zvimwe zvatinodawo kudzidza maererano nezvamunoziva mukati mekurarama. Ndinotenda. Imimi muri yeZimbabwe. Munotombotidedzawo kuuya kuti tizoonawo tizoita zvinhu zvingiriyawo. Ndatenda kwamuri asi imimi potai muchisvikawo kumbouya nemishini yenyu muchizoona zvandinoita pazuva ndinorapa 160 vanhu vekurapwa vekugwara handisi vekuroya kwete ndinorapa 160 ndinogara padhuze nechitungwiza hospital. Regai tizoona mukana tichikumbira imimi nokuti invite kwamaita tichambotorana nemishini yenyu rimwe remazuva imwe program yedu yeWeird Wednesday tichazomboya toiitira ipapo tichionawo zvichiita tichikwanisa kutaura nevamwe vevamunenge muchibatsira ipapo tichimbonzwisisa kuti zvii zvinenge zvichimboitika. Aiwa ndatenda akafera nekuuya kwamaita mufambe zvakanaka ndinovimba matora makavi aya. Weird Wednesday on Power FM Zimbabwe. It is back next week on Power between 7 and 8 o'clock right here on Power FM. The questions, the talk, the answers with Tinashe Chikusa. You are on the right dial. It's Power FM Zimbabwe.